This is Sly Media Productions, your TV online, your favorite TV online. Thank you very much for joining us, and thank you for choosing us. What you simply need to do is to subscribe so that every time we post something or we premiere something or we are live, you will get a notification that something interesting and informative is happening. Click that button, subscribe. And also on Facebook, remember to like or follow. Just click that button. It is not only on Sly Media, we are also on several social media platforms, and you will miss us. If you can't find us on Facebook and on YouTube, you can also follow us on TikTok, Instagram, and also remember to join our WhatsApp group. Nasi trikutaura nezvenyaya nyaya yatrikutaura nayo nezvayo inyaya yatiri kuona kuti ungave uine hama kana kuti ungave uine dambudziko rakafanana nenyaya yauchanzwa pano. Nyaya iripo ndeyekuti ziva kuti kumberi uku kune zambuko, kumberi uku kune mhinduro. Ndiani nhasi ari paprogram? Ndiani nhasi watiri kutaura nezvake? Vakawanda munogona kunge makatokura muchitamba naye, vakawanda munogona kumuona, makamuona ari murwere, vakawanda makumuona pazuva ranhasi. Vanhu makadi triple makadi yenyu. Zita rizere yanzi ndiani? Tendai mugejere. Tendai mugejere. Wakazvarwa Yes. Ndazvarwa kuChinoi. Chinoi papi? Kunonzi Kurungwe. Kurungwe. Ndo zvavakandudza. Oh, ah. Baba namai vari kumusha. Kurungwe iko. Kunonzi kumakondi. Okumasho West iko. Yes. Andi ndiko makadzidza. Ndiko ndakadzidza. Ndazopedzera ndakumukwarara. Anditika. Yes. Tichiziva Tendai wakasangana nedambudziko reurwere wakasangana nawo. Chokwadi. Zvakatanga gore ripi? Kana makadiscover kuti ndovanga zviri kuitika pandiri pane something wrong? Rakatanga riri mota. Pakaita mota matumbu. Ndichishanda kuKwekwe 2014. Mota mumatumbu. Matumbu, intestines. Ndo makanga mwine mota rinonzi boil. In English 2014. So zvadaro ndakaenda kuchipatara. So kunze vaisaona anything. But mukati ndairwadziwa. Kusvika ndingoenda this month ndaenda, next month ndaenda futi. Kusvika doctor ati amboenda unoona specialist kuBulawayo. So I had to travel kuenda kuBulawayo, vandinyorera tsamba. But kuenda kuBulawayo ndaiva worse because I couldn't sit. Okay. Yes, because the whole party yanga yazvimba. Vandaenda ndiri mubhazi. Ora mira isatenda kuBulawayo. Okay. Maigara nani pamairwara ivo? Ndaigara ndega. Okay. Pese pandakarwara ndanga ndiri one. Yes. Ndobva mai nababa mukauza kuti ndarwara? Andina umbonoenda una baba. Ndakaenda kuchipatara straight. Oh, okay. Pandauza kuti ndiri kunzwa kuti muduma umune something. Alright. But doctor handiziye the way they work. Vakasiyana nespecialist ndizvo zvine zvakamira sei. Saka doctor ingoshanda nezvandaitaura kuti ndiri kunzwa. Vazoti ndichanzwisisa. Mbuyi because ndakatomboendeswa kutheater. Vakati hapana chiripo apa, hapana chiripo. kuKwekwe General Hospital. Pavandidzosa futi vandaendeswa, vandadzoka vandanga kurwara futi. Doctor akati chimboenda kuBulawayo unoona specialist uyu. Vandakwira bhazi Igolai namasikati. Ndakaenda ndakarara mupassage. Tendai, urati pesa apa vabereki vangu vasina kuudza kuti urwara? Handina, vakazongoka ndati muhospital admitted. Kodai makafa? Ndaitienda kuti Mwari vadoti. Vanhu vachemeka tu, kuchema kuti dai akatitaurira takaita something. Izvi zvafa futi vanhu. Ya, chokwadi, ndanga ndiri one. Okay. Vekubasa ndo vaingoziva kuti munhu hasi right. Ndobva maenda muri kuIgolai namakarara? Ndakarara ndobva ndasvika ndatotambirwa icho neambulance yakauya nestretcher bed. Okay. Ndobva ndatoiswa, amadha vaisaziva anything. But okay, why? Because kuBulawayo kutori ndokwanga kuna mama vandaigara navo chaivo. KuBulawayo, yes. Vari kumusha vamwe futi ndimama futi zvakare. Handiti. Saka kuBulawayo ndo vaifana kutanga vaziva but vanoziva. Why? Because vanhu ukavaudza situation vanovhunduka. Handiti. Plus unenge uri breadwinner like. Wozotanga kurwara manje hazvibudei zvakanaka. Dzinza rese robva rarwara? Rinorwara. Zvasheka. So I was avoiding to tell them. But in that condition I didn't know that I was going to be admitted. Ndangofunga kuti vana vanondicheka votondirapa, I was going to be fine. But ndakaona kambhedha kakachuya mva ndatoiswa bed mva taenda straight pane laboratory iri kuBulawayo pane lab. To go upstairs ndokwanga kuna specialist wanganzi Mr. Pala ikoko. Mva vatonditi kumukwidzai naye mva tapinda mulift. Vandanoburutswa ndapinda futi vandakwira futi pakambhedha kanga kari imomo. Zvikanzira kuti muone zvakaita mudumbu menyu macho muri kuti mune problem. So that day, that was the day I find out kuti
mudumbu mune mota ririmo, mune boil ririmo. There is something that developed inside the intestines. I could see per machine. Yes, kuti oh, that red thing. Okay. So ndo chinji kundirwadza nditi. But nditi uri kwekuku. Mai baba degara kuti nditi mutora mashizha yombo mashizha amino zvimitiwo zvimaitora tu ugarire nemvura because paizvimba ngari magadziko ndiwa izvimba the left side ndora izvimba so ndachikazwa maishandisa something pane something chandiri kuona ndati yes ndaipiwa mashizha ndaita se andaigarira zvinokonzera infection zvamakaita. Yes. So tonyora saka painyora ndangofunga kuti ndakuendeswa kunzi ndendo kuchipatara. Zvikanzi admitted, you admitted but 24 hour across the road, across lab. Vanona admit. And then I thought I was going to take 2 days in hospital. Sandasvika ikoko ka. Ino ndadzokera kuba. Ndasvika ikoko. Ndakatona so vanokutorera mapiritsi ese. They take every tablet. So the pain I couldn't endure the pain. It was too much. I could cry, move around. Why doctor? So doctor he then says to me, asa zvakamboitika muZimbabwe kuti mota rinoita matumbu. So I had to deal with another doctor in Nigeria for us to deal with this issue. Saka now ana mother vakazonge vaudzwa uyai nemapijama emwana chichiota mwana panapa. So we have to do what was now there. The situation takungotangira pairi papa. Watanga kutora mapiritsi ndati avari kunditorera mapiritsi but brufen I could take it no feel as really better but now it's now too much. So I was admitted Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Doctor every day ongondipa Bible so uti munogona kuverenga Bible uchikumbira Mwari because situation yenyu ichakuendesa futi kutheater so you need to pray also for your life. Anditi kuti all right so pandaiona Bible ndainzwa kuti ndazodaidzwa manje because muchipatara kupiwa Bible ka I could pray now the dinner nzira yako ikuda kudenga. Yes because akatonditi munokumbira regular kuna Mwari ndo zvakandudza ndati all right Sunday Bible rawo ya madzimu it's unique it's queer ndakataura zvese Mwari makavaudza kuti chii mabata Bible ndakavaudza Mwari ndikati ndinoziva ndakakutadzirayi apana chandisina kusiya mama tadza chiita because pakutanga I had to go even that guy wandakati ndatomborana naye Mwari ndakakutadzirayi pepe I was not supposed to do that and Mwari ndakanyepa pane zvakati nezvo even kubasa but Mwari ndinokushandirayi ndo zvandaingogara ndichivaudza kuti Mwari ndokushandirayi even ndiri kubasa uko munofana kundinzwisisa papa so yeah Sunday on a Sunday doctor vakakuseni vakanditi ine ndokuenda kuchipatara but toda anesthesia rakatengwa uri musi weThursday so toda ndikachirakatingwa udhara I think rine vanidzi Dr. Ndwenya ndiziva vanga ndo vaizouya kuzondisa I think zvinotosiyana asi specialist anokuisa vaidzi Dr. Ndwenya vaizoya naro takatitenga udhara raita $100 riripo zvanziwo riripo saitoti kuti ndakuenda kutheater ka zvikanzi haura it's okay rumwere kuchechi but kuchechi okay vadzoka so every day you could told kuti usadye theater Wednesday usadye Thursday theater yonzi cancelled usadye yonzi cancelled again that hospital $75 per night in that hospital 24 hours but I want to say something that doctor he charged us for that operation that was supposed to be done but he told us to pay $200 out of $700 zvikanzi kana wapora uchazouya neimwe mari get it so andizivi kuti ngeri faith yavo kuti ndichapora kana panogona kuitika something zvikanzi that doctor I was working with in Nigeria he approved that today we can have that operation. I prayed as well today we are going to have an operation after the service now kwakuma 12 but I'm not kuti why are we the doctor, why are you in communication with the Nigerian? He said, I've never done something like this. Kuchikoro we learn, but not a boil inside the intestines. Yeah. Then I was like, okay, but so you can help us on this one. All right, it's okay. But atogara, takwenda ku theater. So I didn't know to theater. I thought kuti nenda nembe dzangu. So anobvisa zvese, everything. Ungofika chimwe gown so unongofika. So that time I had an assurance that I might die. Yeah, that time I had an assurance that I might die at any time because baby rauya ndariudzwa nezvaro ndakumbira regero. Okay, fine.
kana kuti theater vanorongedza hembe dzako yeah vanorongedza rupa iswapo pana kunosainira pane sainwa nevabereki newe exactly ndochinja kanyanya kundityisa mata vakauya ndibva ndavati saka I had to print my photo ndikati my brother can go and print this photo saka ndazofa munoriisa chi pamusoro pebox rangu this photo I printed that photo ndiri muchipatara ndati mozoisa this photo zvikanzi alright ndikavaudza doctor ndati mbomirai ndoda kufonera sisi vangu vari kuHarare I called ndiri pakabhedhi kake chakutoenda ndati my sister I might die but I want you to pray for me zvanzi we know you pray chichi ndafonera didi wangu ndati didi ndakuenda kutheater but mundinamatire so I had to go kutheater so kutheater akanditi zvoni saka makaroorwa ndakanurara nemusana so takauya yaindisa that injection reblue so mene ndo injection yacho akatanga kuti saka makarorwa saka boyfriend yenyu iri kupi that was the story he was talking to me saka neziruma nirimakanamata iremi that was the end of me. From there I was now flat. I don't know what happened but before ndaiona vachitora zvinhu zvaienda kunobaitidzwa pamagetsi zvichibva pandiri zvobayiwa pamagetsi zvanga zvakawanda zvokuti ndakatoita kunge drama removie that what I saw there ndaizviona but ndaienda ndichienda so then closed the chapter handizivi kuti ndandiri kupi then vanoti ndakanonoka kumuka ne1 hour 45 minutes okay yes that's what they said 1 hour 45 minutes mwana ngasati amuka ndina na mother wangu waudzwawo kuti mwana asitetese amuka but I remember yedi kuti dad wangu akataura kuti mwana wangu she's a prayer warrior she's a fighter she'll fight for her life yes so andiziye kuti wainamata here vanhu vanga varapa andiziye but ini kwakandiri ndakaona I was in a dream ndaibuda mugomba rine machains I had this dream ndiri muhospital I had this dream deira ndiri mutheater I had this exactly dream deira ndakapora from cancer this was a boil normal boil there was no cancer in the boil no okay so vandazomuka so ndakaona vanhu vese vakamira netumadhokta tudiki tonga tiri ipapo ina I remember mune vanhu 4 mune mukadzi na specialist wangu na doctor nemumwe doctor 9 anesthesia but ndakazoona mazara vanhu mata vakatomirawo paya okay what's going on but inini ndaisaziva manje kuti vanhu ava vakamirira inini vari kuda chi so I could open my eyes I see people they are talking I could hear them but I can't respond back my eyes will go back again I sleep then I remember kuti bed rangu rakumova ndakudzokera kuroom kuward kwanga ndiri vanadzokera kuward so I could hear them kuti angatombotadza kumuka mufundi asi kwanga maimufundisi vatosiya vanamata saka kune munhu akandivigira yogurt that person I still remember akandivigira yogurt so I could see yogurt yeye iri paya but kuti ndimwe ndiri kuida zveshuwa but inini wacho handina I can't I'm not there ndatoenda ndiri somewhere else okay so pandazorara pandazomuka from 6 yeah pandakatanga kuziva vanhu nyangwe nesi ndandakumuziva pandaiswa zvimakanyula what madrip what I will put that they put that but I didn't know I was not aware of the wound kuti riri papi mokunzwisisa yes because inini I thought kuti they're going to cut this part anditi because zvazvambotara na doctor I thought they're going to open here no ndamuka I think ndakandine chiwewe I didn't know where the wound was so saka chichi pandatokanganwa because andikurwadziwa after 1 hour hey I thought something is wrong so doctor akabva uya zvikanzi I want to see that wound I asked him where is the wound so Tendai bend so the wound now riri pamagadziko gadziko rekuside pakati pegadziko reku left side ndopachekwa iwa okay so vachida kuona nditi akadonza bandage akadonza akanuyira samuoko bandage reibuda mandiri so kuti imagine kuti what kind of a wound that was inside why did he create a wall this is a bandage bandage I think retoita kana 5 meters richienda exactly so amvatanga kunditi zvoni roda kucleanwa futi cleanwa zvinoirwadza manje because now I could feel the pain so that pain to go ndine injection revandibayira kuti ndaibva ndarara futi yes that injection raindirarisa raindiporesa but raindirarisa ndaitongoti ndikadaro chete raibayiwa neapa pandapedzera ndakumbonyepa kuti chi handizi kurwadza because paindirwadza apa plus they used to tell me kuti hauna tsinga inooneka iwe mahanesa ayayo vatsinga yako iwe haioneki
Makandisa kakanyula keke kanorwadza. Lokoresera ifreezer. Up to now this hand doesn't work really proper. Yes, because of that cannula. Meno mebinenge sina kuswa zvakanaka ndizoziva. So I stayed a week. Ndakazotanga kusuwa zuva ine. Panze cause my test zvabuda mumu zvinofana kuenda ku lab. Okay. Kuno test again kuona kuti what was that. So zvakadzoka result normal abscess. That was the result. It was normal abscess. Okay, fine. But now I stayed 3 months in hospital. Zuva iri unorishuva iri ukarida iri. Unoribvunza kuti zuva wamuka sei usiri kuruona. To fight with doctors and nurses kuti ndangobuditsa gumbo rangu panze, but they tell you kuti you have infection. You have to stay inside. 3 good months I've never seen. Now you think kuti kubasa. Plus it's about sleeping. You wake up and I'm not getting vaccine. You see, that was the thing. Makusenda imuka ndo ndinogarira mvura ine salt. Yairwadza shame. Yes. It was so painful. It was so painful. Amadha uyawo ukaona vanhu wombonzwa zviri nani but zuva dodese uruona but hapana kana kuona zuva. You miss everything. I want to tell everyone akaterera kuti it's not easy to be sick. Yeah, it's not easy to be sick. There's things you do going out. Inenge yatove history. Yes. And some people cannot travel to come and see you and you wish to talk to them maybe over the phone. Pamwe botseka doctor ndikudarini anopa kupromise next week. Mwezi 2 weeks. 2 months, 3 months. Then one day I remember I told him I need to go. It's my birthday next week. And what I said, it's okay. On a mother wakamboyo kansela imana uyu. Asati akufana kubuda muchipatara, but papa I refuse. I said I'm now okay. I can go out. But I think that's when I made a mistake of going out. Yes. Then so I went out, and that day doctor told me that you should not go to my places anyone wakanda unita infection. So I used to be a preacher. I could preach to street kids. So I remember I used to cook for these street kids kukwekwe. So I wanted to go back and tell them, guys, wakanga wakambouya ni bus. Wakandiona ndiri muchipatara. But I want to tell them, guys, today is my birthday. I want to celebrate my birthday with you. Because they were on street. Ndainobika. Ndabva kubasa kwangu ndashenda kuzilana. Then ndainobika manero. Ndo vaendesera chikafu. So now I could feel kuti vari kusafa but ndipo. But I want to go and celebrate the birthday with them, my birthday with them. Ndabuda. Ndakasvika kumba sanasi dede wakati saka wagara mumba nambovanzweni kana madha wakati wagara nambovateerera. I went ndakabva kuti ndaudzokera kubasa bosi ati ndiuye kubasa mangwana kwakusina basa because tsamba yaiti kuti ndofana kugara 5 months kumba. I went to my street kids. I will celebrate my birthday tirima munonzimani Nando's. You know those guys Nando's, they told me these guys we don't want to see them street kids. That if you don't want to see them that 150 I paid for the food. I have to eat with these guys. So if you don't want them, give me my money back. So they accommodate all of us. We go, we sit, we enjoy. Then I went back to Bulawayo again. But now, you know, your parents will be seeing you and the pain. Because pain I pay every day. Ndinofana kuita vachindigezesa ndichino clean off kuchipatara ndanda kuenda ku clinic now ndoenda makuseni ndono cleanwa bodzosera bandage. So my mother seeing that bandage riri kubudaka rakazotanga kuma 2 meters anditi but still someone seeing something they unonge ndiri kuva strainer. I ran away again from home. I said I'm going back to Hwake. I will be staying there taking care of myself. So windu rakaita rakupora saka raipora chidzoka kunze because ranga rari bure riri mukatika raidzoka kunze chidzoka kunze. So after 2014, 2015, 2016, undira rizi kupora iri. Rapora fine ndazvona mukati mese maraiti. But pane zvakubuda uruwa hwakuita uchimbobuda. Pamwe pobuda ropa, pamwe uruwa, pamwe jenda ienda iswa yeya yakubuda. Chichiri kuitika. Ndaina doctor we. So doctor I don't know the way they work. I don't see against the doctors. But vanoshanda nezvauri kuvaudza. So he told me one day panofana kunosonwa. But me doctor anga kanditi specialist anga kanditi panofana kuita sei panopora pega pachidzoka kunze panonovharika like zvinoita undu pana patichirita rovhara vharika rega. Yes, ndo zvichaita chironda ichi. Alright, pavharika ndakutopabatawo ndikunzwa kuti papane something but paita sei padzoka pasina burire kuti ndaitoisa chigunu. But ipapo ndimbozi hamuna mbobvunzira doctor imi mandita operation pagadziko asi ndiri kunzwa mudumbu ndo munechi challenge. Hamuna kubvunzira kuti what's the link? I asked that because he once told me kuti tichavhura panapa. So adete akavhura panapa matumbu ese anobva nekuzasi. Taida unopinda mudumbu. So for us to get into that
taifana kubva nekuzasi not nepanapa tikakata panapa takufana kukata futi dumbu atina way but this is the only way yaiva through kuenda mune dumbu macho that was his reason I said okay fine. So after I went ndaronda rapora kubuditsa zvezve 2017 I resigned kubasa kwekwe and I want to go and start my business. I was now in Chinoi. I told this doctor nozi mataros iso zvanza I go to Gaina in parubuda urwa zvekutondishamisa. I went to Gaina ngari kuseri kwacho kune okay so I can't remember the name. Then he told me kuti my sister you need to go back to your specialist. So then nizori kana kude sendwa kuna chiremba mukuruku akwanisa something food. Then I went back 2017. He told me kuti you didn't follow the instructions. Said, okay, what's wrong? And we need to test you again. They tested me 1 week. I went back. Chikanzurwa rukubuda ma test arukuti it's now cancer. That's when the journey started now. Okay, fine, it's now cancer. Okay, I was not afraid of being sick. Even my parents, they didn't know. These people, my parents and everyone, they started to know last year. Because nandazo udzwa manje kuti pazana my mans. Alright. Yes. But from kwese uko they didn't know. I was alone. Yes, I could not and the cancer, so I could pray more. So that was now my life. You doctor pakati mune cancer. Specialist. How did you receive the news? Pain yanga ndamboite that thinker. Ndandisina basi ndana kuti right. And I could hear people because ndainzwa vanhu vachikatya mara ne cancer ivo. But inini? But pandakazoudzwa so October when I was told kuti my sister I think was at 3 months. Takupa mapiritse kuti zvibonoita nani. Asi up tina tarisirwe upenyu. Yes, ipapo ndanda kunzwisisa kuti something is wrong. Okay. 2017 then I decided 2018 I went to Nigeria without them. My parents know anything. Yanga to system yangu. Exactly. Ayanga to system yangu. Plus you know, unenge uchichika kuti wabereka vanovoti waenda kuna bamnini. Bamnini, you know, mwana soda iso. Now we don't know kuti isiri cancer kana kuti something else. So I would try to hide everything. I went there. You know, I didn't see men of God. I didn't see him. It was stampede kwa TB Joshua. It was stampede all over. I didn't see him. He just declared that day. He told us kuti tikwenda no pachikafu kune vamwe vanhu vanotambura vari kwakati uku vanhu murori varikuda kuenda mabhazi. I didn't even know that I have cancer. Apa ndabva Zimbabwe. From Zimbabwe. Oh, the money that I used. Oh, money cannot buy your life. That's one thing I want you to know. Me to have money. I used to have a search of 100 years, but it didn't buy me the life that I wanted to enjoy. Okay, so didi koko. Takutodzokera twanzi vanhu makufana kunamatirwa chichichi vakangondisa roko vakatodarikira ndine cancer. It didn't say much. It just went. Vatotodzoka you know vanenge vaine protocol inenge kamira ya security uzodaro. So ndadzoka back ndine faith kuti ndatenga at least anointing koko. Aiwa prophetic jojo anondipa anointing. It's me who bought my wristband. What anointing waipuwa now. Okay. Anondipa. Zoka Zimbabwe. I started working. I used to be hard work. So what I would do in a cancer, ndikuchino ikoko. Mukavunza vaindishandira, vanokupupura kuti ndamukana 4 o'clock. Ndenda kubasa because I used to own my takeaways. Ndenda pa bus. So the way I work hard, even na iwe ninge chitase because I'll be working while I'm praying. So the more energy I do that, the more I don't even entertain that pain that I'm feeling. Yes. So when to zouya wechika kuma 7 ndakutopakurira vanhu sati. See. 2023 last year. 2022. 2022 ndaikirikiritsana nayo 2023 hata pa 2022 exactly 2022 okay ndikirikiritsana nayo saka pane pandaizomborara manje saka these workers they used to know kuti munhu asi rightness. Okay. Ende kunorara kana 1 week ndirumba toilet andiende ndine bucket rangu. Never ever think kuti you receive a call munotofona mukati saka murisei kurisei mwanangu ndototi kuri right ndiri pa bed unenge kunofona ndisisi wangu ari kwara ndodza ndisi right ndimbona matira but kuti wazoto una matira chika they didn't know. Vana vazotaudzwa pesa. Yes, and I would be very harsh.
bitterness yekenza yeka kuti bose mai kuna dotonesa nini kuti chichi unazodezo but munhu akauya akandodza problem yake I carry that problem as if it's mine and I would pray that person will be healed. Yeah. Last year 2022 October pane pandakarwara para pa 3 months akazapfura anditi pamakanzi aiwa nasandauza 3 months October ndo pandakaudza ukatibicho chandakatoina chida unoporo alright 20 COVID yakazouya ndatobva ikoko ndagara ndati kusikana pana pandoita sei okay ngeribodzokera because ndarwadziwa manje because ndaizosvika papeno ndauda kuudza vanhu wese kuti inini ka ndifana mata ndikati hanzi right namata mwanangu vanhu vakona uchinamata vanofunga kuti zvese zvinoita newe futi baba para kuti uzotoda kutobatsira namata mwanangu chichi ndokunamatira havana kunzwisa kuti mwana ari kurwara nei asi motarere sana ngivoza apa motepe pakuda urwa poenda kuchipatara chichi anti medical aid unayo but aya ndiri kuenda chichi plus I didn't like to go kuma doctor because I to svika chindu zoti kufana kuenda kukimo inini naisada kuenda kukimo kweko aiwa ndairwadziwa pain zvese zvirwadziwa munoti musoro you feel the pain to the bone yeah aiwa kana smart rinoramba kana hembe yakanaka unenge unayo uchiona ifeke inongochirwadziwa. Cancer is a deadly disease. You are going for sure. And inini I would accept kuti paka mawani pana sandarwarisa October panadzokera ndati inini handisi right doctor specialist sandaenda na doctor referji specialist saka kuchinja manje pane kwanakazoudzwa kuno avenues kuno kwaRare futi ndati munotesta ipo mwe akaona zviri wrong kubulawa because ndararama still kaba vakanditi cancer bye bye ndararama I went zvanzi where are your previous papers anomboenda ndati ichi zvanzi ichi cancer ndati okay so I have them my doctor chichi akabati kufondko kubulawa have a patient here what motor and come allow it to come here anaenda kwekwe so I told you should do chemo that's the only way to go you can survive this thing that all right later singaiti azindichibva ipapo ndaita matangs angu ndotonyarara so then papa ndakaudzwa nzi saka ndakasvika blabva nditi I think because you know what 3 months or less but we're not expecting life from you. I want you to know that I would love to talk to your parents but you don't want me to talk to your parents. I no longer have their numbers. I don't know if you're taking advantage of that. Now he was now angry with me. That I'll find out, tell them, they know. They're aware of this. And so, then I plan again. I unongo chona social media kakuti vanoriporeswa kwa Prophetic Kakandi, Uganda. I booked my flights. 1 November, traveling there. 1 November, Ashika. I'm in the bus. I reached there. The Prophetic Kakandi. Ndane 200 US because ndakaudzwa kuti ndofana ndone 200 US anoiti ngeko kwenotengeswa noti oil yawo avabhadharisi kuona munhu amwari no ndakatoenda wakanamatira so when he was praying he said in the name of Jesus your spirit of cancer so I couldn't face him also mamsati mamuzo aiwa nasandambomudza pane dheira munhu munoenda mambotama madzidziswa mabva ipapo Friday ndiye munoona munhu amwari mune makatsanya yes okay spirit of cancer abadizvo guys that's in the name of Jesus. Ndapora ndakabve kuonchitenda ndapora so Monday ndo visit ndo panoitwa 1-on-1 ye ma visitors akubhadhariswi anditi anointing oil ndo inotengeswa vanoda anointing yavo unoona munhu wamwari umomo ari na 200 dollars yangu nayo mwari ndinayo bana 200 yangu ndinopinda meme because God is going to raise a man of God in your country and you are going to be healed. That's what he said to me. Apa zvenyu zvekuti murapwe. Aiwa. Zvonamatirwa kurapa zvasiyana automudza. He didn't say that. He didn't say that. I came back. Azvani papa mind ndatotsamo. Yeah, obvious. Come back. Okay. 3 months Tendai. Okay. December, January, February, I'm going to go. Okay. Fine. But maisa zvona manje ndikurara ndaisvika kumba manje ndokwandonyatsonzwisa kuti body yangu yakondirambira pakuchechi vaiti ufunga kuti ndiri bo ndakazotaka kubuda pachena kuma last days kuti amunza ndini chakati pakuda urwa saka munhu sengo ndereta chipatara kwandasada kudzokera futi so ndagara katoenda kukimo ari nayo
sindoita sei kuitwa ku India ndo right usingafe ndoitwa ku South Africa, you know, you weigh my options. Ndatayo kuna men of God vari muno futi Zimbabwe andizvakanzi God is going to raise a man of God. Okay, kune vamwe vari muno Zimbabwe, so I call a certain man of God. Ndada kuona munhu waMwari zvikanzi ora Tendai anakubhadhariswa hangu. Yes, but wefira kwira flight kubva somewhere else ndowatoya pandasoenda kweko, but chandinoziva ndechekuti wakandinamatira like this. Vakati no, he screamed no. He put his hand. Ndakatoti man of God ndine cancer. Vakati no, vakaisa roko vakati no, he was going. Then he started praying for other people. No explanation, no what. So it happened in January. My friend akauya from South Africa. January 2023. Akauya from South Africa. Avadzokera akazotora passport yake. Anamudza anything. But this guy when he came, akaona girlfriend, akaona msikana. Baby. Anambomudza. So he said, no, you know what? Me, I'm not interested on these things. But vasodzoka futi. End of February. Avadzoka. Akangomuka makuseni. Zvikanzi, you know what? I want to go, but I want to go to South Africa. I want to go and do something in South Africa. Takenda for 1 week. So, but ndonda kabasa mimi kuma India kuganda kutono cleaner ikukoko. Yeah. India kuya. Takara kunonzi ku Florida. Tukuma India kuya. Tukanzi avadzoka uva basi. Kayeita uzma girlfriend sexy. Badzoka uva basi. Tukanzi sikandakanda vura cell group manje ku South kuya. Awana notopora. Okay. Basi rotozoti uyu murwero aroda kutoenda. Ndafarasiya group rere. Zvikanzi woman of God. Munhu. Sisi wangu andisendera linki. Handimbona ka profeta. But asikuzoti ndetese. Iye yana ma issues zake, but he was not aware of my problem. Yes. That pozi munhu yada kutoporeswa akazonzwa kuti ndine cancer achati Mwari wacho ndeve kupiwa. Yes. Zvikanzi tokona kuenda kuZimbabwe ka. Kati yes. Timboende tona. Prophet kuda kwashe Jose. Tazoona pa Facebook mufe mwana mudiki ndata you know what ndakabva kumagogodera chamwari kwaridziwe nyembezi yes kwaridziwe nyembezi ndakangana that prophecy ku Uganda futi ka chamwari amka ndakabva kumagogodera iya drama rakuda kucheni zvituwana utwa sisi ndo ndisendera vataenda vatona interview yavana DJ all vatenda 25 years later tinzi wangu alright fine so anotindi nditi munozama chakati pusha City Sports Stadium aiwa teoneka zara kuti pam kamunaka okay fine atatimboende vataenda remember mwedzi wakutopera ka March tatomuna March asandafa manje ndapa point yekuti neni ndakugeda handichawisisa saka nyangwe kumba ndikasvika ka ndudza sisi wangu ndanagara na sisi wangu papa because now I was scared to stay alone. I had to move from Chinoi. Ndakauya muna January this year ndopa ndakauya ndaiziva situation yangu ndakaramba kwa sister yangu so sister yangu iti timwenda kumprofita akati mapostori aya ndo ndaudza kuti you know what me I pray and God has been taking care of me. I have cancer. Now ndakutongenda kutopenga manje. I'm now trying to kuti ndibuditse anditi I have cancer. I don't care about anything. Nyangakadotera zvikuti kumusha kwazoti no. You know me I'm dying. You're not aware. Sakaishe kuti mwana uyu zvake zvakazviri right akupenga. Chi. Sorry. So tamuna March. Inini anchazvichaendeka. But tabuka mati kasvika Friday kuno kuZimbabwe taba ku South kasvika Friday manje Pastor Nathan saka tuona sei munhu waMwari munotanga matoya ku church ndata ndinoona mane ma procedure but pepa ka doctor ta kuna munhu waMwari akuna 1-on-1 akuna 1-on-1 no brothers enzo kunzi tenda ku church okay fine pataya ku church kwekwe maitonora mazvinzwa mu City Sports makanditonora ne situation ndaifana kusatonora inini Bosi chando kachinotenga upinde nemakumbo. Ndakatonorwa so musiwo you never forget that chando chandakanzo amakagara pa concrete. Munomiziva kapasi. Uyu manje asikunzisoti chi mwangu. Indaitonora ndakadaro but ndaiva nefaith kuti ndaisumuka ndotombo declare in the name of Jesus. Speak the light of God. Ndikusoka taura nye light of God ku church na prophet. Pakati munhu waMwari vapinda ngati wamberere. I started doing like this. Ndimfesi uya ndiye zvishua ndine kufupika okay fine
saka idzi dzimwe dzangu idzi aingoti munhu wamwari mimi munhu wamwari inini ndarwa nechando angakutidzira chando indabva simuka ngati simuka chamwari tifight in the name of Jesus. Tendai pastor Nathan overseer manonga pakati munhu wamwari manje vanenge vakaita zororei munokwanisa kuona nechipiri avaiti nonokera bozi inini ndaingoti ndakabva magogodera gengozadzisa chi since chamwari yangu iri yakati handini so but Tuesday patenda kuwanonwani go opposite parirenyatwa ndasvika gwega ndatana ndiyo prophet of wauya saka first day mukona pane cancer yacho kapo pakati pemagaro handiti I couldn't say that kuna prophet ndakasvika ndikapfugama first day ana matrona akagara vana kuti vanonwani kwenonono pakaichira vakagara ipapo tichina matrona kuzovada kuenda kuevangelism vandasvika dzima karorwa musati marorwa okay wakandibata padenga ndati wachaiona nyaya yacho iyoyo ndati munhu wamwari munoziva kuti ini ndinoona matrona nda kurorwa situation yangu kuti allow me to be married kuti ndirorwa because urwa waitozobuda futi handiti yes ndaenda kurorwa I want to pray for my finances and the ducks anoita maducks I want to pray for me ndakatovhura photo ipapo ndozvandakataura ndakapfugama neshamwari yangu yeye so I pray God is going to do it, but I'm praying for you next week neimi apa ndichiri kudzokera kusouth kabasa kake ndaiona kamari kana nani kabasa next week kudzoka Friday zvakati Tuesday dzoka Friday I want to see you on Friday okay zvakandibora ndanoona man of God vai tukungora machidzokera he doesn't even know kuti isati na mari dzima transport kwatiri kugara kusukumba kwedu okay fine so nzatidzokera Friday yasvika tadzokera futi on Friday saka Friday manje ndandane ushingi kuti ndikuda unotaura ini ndamuna macha pakati manje kuma 26 day vandasvika abva paita ndakangoti pamukano kuti tikunofugama pamberi pawo chienda kutotaura vandofugama papaya chachemwari yaisi kuziva kuti una necancer and man of God inini ndine cancer ndakaita kutaura zvinhu zvikuru zvanzi okay awana kuratidza kushamisika nakuvhunduka zvanzi okay wakutona matira wamwana ndatoziva situation yangu awo cancer vandadzokura ndikati man of God kwasara akusisina mamanzi awana mbomuteerere awana zvanzi mkwega vanhu vamwari ndiri kumhanyira for evangelism I'm praying for you next week Tuesday munodzoka Tuesday next week again ndandishamwari yangu misanda zvienda uchechi kwewe wanozodijaira okay there tichimwana machingodanza wakanzwa situation yecancer chiwa ndakataura ini muromo wangu pepe sachamwari yangu taudzokera kumba akati saka pasi tende mune cancer that's ne cancer yes don't be afraid yes I've cancer it's you who knows but if I die this is my number for my father if I die this is my number for my mother what I but chichakaitika ndati alright ndatanga mutsanangurira saka katanga kuti unzwisiwe ipapo kuti mwararwara saka nimararira ndomboita pepe ndiri kumba naye ka angakunzwisisa manje because I could sleep for hours yes sleeping aiwa ndairara I used to sleep kana ndikarara na 6 ndogona kumuka na 4 kuti iwe kwasai usingamuke kana mukatondimutsa ndimuke kusvika ndakunzwa kuda kumuka inini and the more I pray the more yandainzwawo zviri nani ndopiritsi rangu rekunamata randaive naro iroro nerandaipiwa Tuesday yadzoka kaiya tazoenda kuchechi takaenda kuchechi Tuesday yadzoka vanhu vamwari today ndine busy day nanonoka futi kusvika prophet vai I'll see you Friday I want to go with you kugoma akutaura shamwari yangu ya toda nane kugoma inini ndine cancer shamwari yangu ya unaona chamboona inini ndine cancer sikuna kugoma uende ndo kugoma okay fine you're my prayer request I'll see you my sister I'll see you my sister bring water next week water mineral water awana ndibata msoro msiwenda ndakagara kuzi ndati oluza inini ndasina basa nawo kuti umwe namuzipedza shisha mwari yangu ndagara kuona my sister bring mineral water next week taya Friday umushamwana ndenda kugomoka vaenda ndandosana ndi office kwegwe vanhu vamwari I want to go for evangelism okay vaita one on one ni vanhu vandaiswa pa one on one yemba ndenda chikwanza it's bad he didn't say much prophet doesn't speak many words
I believe another solution. Spend, where are your parents? And I tell her, it's okay. It's okay. Did you bring your water? Yes. I want to put them in wait 3 seconds. No, I will be lying. Yeah. No. Even if you ask me, remember, you know, there's what you need anytime I can go. Yeah. Okay. So I want you to drink this water. My sister and it. Trimkombi. Takwira mabazi koko. Papa banashuka mbatani. Dadi ayiwe. Ngimbo imamvura. Kuzuya kana matuwo yake ka imvura. Kanzi akakauya ne yake. Achiti amunozoti mune makutidzana kuti pamvura munisa mpimo. Payo ne yake. Akaini yake oya imwo. Dadi aini yangu ndakuimwa chimwe. Ndivana atanga kumwa mvura yayi. Imi. Ndakatanga kunzwa kuti pane zvakubuda. Okay. Kwete paningo yangu pane zvakubuda pai panobuda urwa pai pane zviri kubuda because urwa webuda every day. Nditi webuda every day ndaitono kana tinogara pachemba ndifana kubata magadzi kangu etsari 2 so that ndikuzvisvina kuti zvibude because kana pazvirimo urwa uri kundirwadza munzisa. Alright. Garo rangu iri rakajikika nditi mukati maro makajikika because maibuda urwa every day for 7 years that I had that cancer. Urwa waibuda mukati momo. So dama mvura yayi. Pakaita chipaipi paipi ndikazoti ma green bomb akapinda mbazi. Munzi wakati kuchichaitika. Ndikati apa puri ngone saga mibere ngari nenyama wagadzika panapa ndikutoona kuti pano patomesekawo. Dini manje ndakunwa. Because that time also ndebuda urwa. Maisegara neni kana for 30 minutes ndenda kunwa. Okay. Nditi zopfeka mapampas kana kupfeka mapads ndegara nawo. Ped direct andibatsira because rine chechi chino chisinganosviki unlike pump. And did kana iserori yakati ndi t-shirt things ku pharmacy but I do run like pump. So yeah, so after that bazikara it's now the whole bus is now smelling bad things. What's going on? I don't know even myself. I didn't even accept that it was me. I did not say that. When we are now at the bus stop, that guy says, I told you not to drink this water. Prophet told you to drink it when you get home. Look what you are now doing. Everyone is staring at you in the bus. You know your condition. But yeah. You know, that guy, he was no longer shy. Whenever he feels that Tendai is now smelling, you could tell me, Pastor Tendai, go and bath. I could go and bath also. That's why I go so you can drink that water again. Now I'm now scared of that water. Because the more those things are coming out, the more my energy is going. Okay. I'm now seeing my grave now. I drink another half. The whole room. I got a green. The Buddha was green. No to roll. Something green was now coming out. Smelling. That guy he's a person who has today something. David, I'm going to clean it. I clean it. Now I'm going to wrap it. And that's phone right prophet. Phone the pastor Nathan. So she's going to be fine. This person is now, I don't see, you know. Needs a my work room. Next to our Kumadi mama in South Pata. Which is she? I'm going to cancer. It's coming up a prophet from Namatira. That's okay. I go prophet. Pastor Nathan, you can't see me no married today. So that was now on Saturday. I took it very Friday. Saturday, I slept in at 7 p.m. Saturday, flat. I was now going. I could see myself that there is no more life with me. That prophet killed me now. He finished the whole thing. I was now. Then I sleep 7 p.m. My friend went to church on a Sunday morning. Ndakarara Saturday 7. I was still sleeping. He came back around 4. I was still sleeping. Yes. Then he said, "That's all. Pastor, you makarara." That's he. Tangwai. Time church yangwe. I don't know church. So I was like, oh, okay. So I dreamt myself coming out of that whole area and the Buddha, the chain. I was now coming out. So the more I say Jesus, in the name of Jesus, that's the more chain you know move over there you quiz amdenga. In the name of Jesus. I don't know how many times. Up in the Buddha Gombare Blake Rangandiri. Dokumuga Kwangaita Goku. Okay.
are you still feeling the pain? That I'm no longer drinking that water. I didn't finish that water up to date. No. Okay. I didn't. Because it was now draining me. But I'm now okay. Okay. So I told God, Prophet, do I need it? But we got there on Tuesday. Flat again. The roads were again. Again. Monday. I was completely healed. Monday. Are you? I don't know. Even today, I don't know. Every pain I used to have. Right to Sararadi Mamaki, because no budani ropa. Sararadi Mamaki. Pongana Inzwai, you want to tanga kupa kwenya futi papa poka. So ta Tuesday. That's when I went to Prophet in the pora. What am pora? In that right. So all right. So you should go and be tested. Get tested. And I quit a buzz. And I'm both. And I quit. Wait, even my friend, I didn't tell him. But remember, I didn't scared. So we are going to get of tea. And then, only 2 minutes. The end. That's what's going to. I don't know. Muchiripo. I'm no number as we show. And that was one of the day when we know number. The specialist here. I was one of the day number. But when I my sister, plus I think it's resigning soon. And that's one thing we could do now. But my test, I'm no longer charging you to test you. Like I told you, could you at a time? And did it? Look at yourself. I did my my days at yoga. I was on observing when I go and didn't go one. Why this about the wife who didn't go one about? Yes, the way I could. So I could dress my big skirt. So that is the smell is Buddha stick. But it's a big skirt angle. Not to go up. Some of the one was Tendai. But there's not any problem here. But when I go, dar. I'm not going to charge you. Charge a free cup because you are part of Hupenyu. I can't eat your money anymore. All right. I taste that tanga. No. Something is wrong here. From where in that watch, so this stuff, latest about 24 hours, baby. Because the hospital I recommend for my condition, that one. Because I took my theater, everything. Because the hospital, private, very, I'd say everything is there. You can't, maybe you go kind of other spirits, but it's a hospital that can, it out to one, no survivor, can they go, you won't die. And they have heartful patience. Want to taste like too? I don't know what's the name of the doctor. I said, Muri, are you in the office? Would you mind coming here? So I said, I'm coming. So I don't want to say, okay, how are you feeling? Yeah, now I'm okay. I'm okay. I said, oh, okay. But something is wrong. Something is wrong, but I need to confirm with other doctors. I can't see cancer. I think something is wrong. Okay. I'm valid. I'm about 2 cups. But it's one more food. Okay, 5. But she tested it. We have. For Karaso. So can see we have Garap. Garap mana? Garap. So can see okay. The results we are having are to you no longer have cancer. Nakajamba, nakasimuka zo. Nakajamba. Nikakandira bibarawo. Nikajamba. Thank you Jesus. Say thank you Jesus. I want to kuinzikisisa kuti thank you Jesus. So can say okay, takunzwa thank you Jesus. Chichakaitika. What happened? But I tested you. My mind up in October. I told you this and that. Yes. There was an accident. You need to accept that I would die at any time. So can say chichakaitika. Jesus how? That's it. Doctor, the prophet could have just Christ Joseph. But 25 years, very quararo. I told Quarari. That yes, very quarari. Do I can namatrans? You want the cancer? I know materials would have. Ayo, Yoka. You would want to pour us. The Shokan was a doctor say, no, they got to tell any friend young, which got to say. I know what's going to I was excited. Oh, mother go blind and that's what but now funny mother, this isn't a cancer. They are not on a prophet. They go to Roma, they don't believe also. Pentecostal. So, to Tina, but Chavaka to Tina Maricana or Pora Manang, and Chandu on social media. That's
right tutina mwari kana wapora right mana dzoka kunokwarara anambotora time ndakasvika ndichiwa ndakaita kufona nditsana mufonera Prophet ndakaita kufona pasakiro ini ndapora ini ndandisisina cancer pasakiro vakati wo muri kupi ndifunga vakabva vaudza babaka vakandifonera ndio first day ndaona number ya Prophet ichinifonera ndati Prophet unofonera vanhu sikanzi wapora ndati ndapora ndapora zimwe ndapora Prophet ndiri kuzokuudzai kuti ndapora I'm coming there. So yeah, then Sunday I testify. That's how I got healed. And from then, you know, I used to be a member for Celebration Church. That's where I was ordained there. They're the ones who teach me a lot of things. I grew up there. And that was my first church, actually. So yeah, I told them I'm now going to Victoria's. I find my healing here. So I'm now here. I'm a pastor for Victoria's Family Church International. That's how I got healed. And I'm here today with you. It's a testimony. Dzekurarama shiri mchana. Isu tiri vanhu. Munhu karwara unexplained izvi. Unoona takafunza ndakaroiwa, ndakazoita sei. Did you at one point go through that in your mind? Zvino munhu akandiroya kana kuti bodai ndamuziva ndamukumbira regirero. Yes. Yes. I thought of that. Ndakatombonanga wakawanda. Yes, even my sister, she used to counsel me, could no talk to parents like this. You know, people not because also that's not what about my condition and did it. So they didn't know. Oh, okay. Even the part of my bitterness could say papi, they didn't know. So whenever they try kumusha kwanzi kuda kunobi kwa doro. Like me, I come from a family where they believe in mudzimu. Everyone and I'm the only person who followed Christ. So whenever they start telling me about that, I said, no, you know what? I can't do that, and I'm not going to do that. And they want me to do that, you know. They even up to as I'm sitting here, they want me to do that. But I said no to that. And I came out. Yes, I grew up in there, but I came out of that. I now follow Christ. If Christ cannot heal me, and I believe the whole thing came the time I said, I can't follow this anymore. Do paka we are the boy. That's what I believe. So according to me, for sure, ndakatotenda kuti ndakaroiwa. But now to point who? Shy. Yeah. And it. Kuna someone who is watching right now. Ari mu condition yenyu apererwa. I mean, like what you've done, you went to Nigeria, you went to Uganda, you know, but hapana chete Takabonda, yes. Para someone akati ndo futi kana to prepare kuenda. Chamukati mimi chinu chakakuporesai chi in as much as men of God akaita ABCD. Chamukati mimi chinu chinofanira kuiteka kune munhu kutanga kuti uzopora chi. Munhu akandiporesa kana chakandiporesa. That's Jesus through prayer. Yes. That's God himself through prayer, and he sent his servant in Zimbabwe. What hit me the most was the man of God was in Zimbabwe. Now I don't even have this money that I wasted going there. I owe this ministry, not him is the servant of God, no. Him, he doesn't like that. I owe the ministry a lot. But I used to fly money like never before, and because I don't have now, and so what I want to say to someone who's listening to me, there is hope in Christ. Money cannot buy us the life that we want, but Christ can buy abundance life. Abundance of it, he can do that for you. And he will never fail you. He will not start with you. If he did it for me, he will do it for you as well. As we conclude, adinozonzwa kuti shamwari yakazinda nekupike. Shamwari iripo inogara ichinditi saka shamwari manje izvezvi iripo. Shamwari inorwadza kuti wakufamba padhuze na Prophet sei. Ndinenge chindudza every day kuti ndindakakuudza kuya. Every day it's what he says, you know. You know, sometimes ndomboyo kunokofisa yapo. Sometimes you grace is wakazodza. Ndindakakuendesa kuya. He always say that he's in South Africa, he's back to I've never been I ndinozodzokera ku South Africa again. Okay. Not anymore. And God is still doing great and mighty things
Yes, I've come to tell you this testimony of the cancer thing, but I begin to see God. I begin to see God. I know that people were watching me from church and all over the world. I want you to understand something. I remember last week, now I'm telling you that, I don't know if you allow me to give this testimony. Yeah. Okay, last week, I went to Men of God. He went to South Africa, then he comes back the following week, last week. Then I went there. You know, every day I go, even with $20. I want to seed. I want to plant for my life to change, for my life to get that money I used to have. You know, God gave me money when I was in that situation. Yeah. But now very fit. Mario. Yes. So, you know, I was saying, I want to go back there. So I would pray. But I went with my seed, Sunday. I used to go with seeds. Sunday, the Sunday seed, the last of last week, I was bitter. I went there. Then I said, he came. He was praying for people outside. Then he came. You know, me being a pastor, I was supposed to be inside. I went there outside. Even if he said, what are you doing here? I'm not going to listen to that. I stand on the queue. And then he came, he wanted to put his hand on me. I said, before I wanted to say my story. I said, man of God, things are not working. He then started crying. Yes. I started crying for sure, it was not okay. You know, people will see you outside, but they don't know what is inside. Yes, but today I'm so excited. You don't know what happened after this. Yes. So he prayed for me. He prayed for me. He said, you come back with the testimony. I didn't like that prayer. I wanted a word. Like, what you know what is no one equal. This is what I wanted. But Men of God told me, you come back with the testimony. I want to come back with the testimony in the name of Jesus. He buzzed. I went back in church. Me being a pastor again. Yes, I went back in church again. I wanted to okay, it's fine. I praise God. I praise God. Regardless of having money or not, I still praise God. So we have what we do, healing and deliverance service that we do every Wednesday. Not every Wednesday, such but in my days I know Iskwa, but for the past Chita every Wednesday. So we went there. I was leading prayer. I lead the prayer. Nothing was on the ground. Didn't even $3. Nothing was happening on the ground. No. So sometimes I could even not find money to come here to office. Then I thought to myself, when I was there praying. After the service, we thank God. Takwenda kumba. Muswe Thursday. Yeah. I received a phone call. I was like, Sister Tendai, how are you? From one of the ministers I used to supply my ducks in Zimbabwe. The PA is the one who called. He's a man. Tendai, my sister, how are you? I'm fine. Because I think about Rauda kuitwa foot manje. Bazari munhu my ducks yes. Inina one person who even excited number is a phone pass number kurumbidza Mwari. So my pezza time yangu kandi number. Mwari makanaka, you know. So I call in the morning. Do right. I'm oxen phone call yawe. So but the first thing which I supply my ducks kuva so 1 January. So I assume because it was a contract every month I supply my ducks and I get a lot of money from that. So we are supplying starting 1 January. But there's a training in South Africa that you need to go there and train these Chinese guys. I said Chinese. I said Chinese guys, okay? You're going to train them. I said, oh, okay. It's a bus in the good Kirari now. So get to Kirari. That's my flight. Hey! My God! I was like, yeah? Flight! Yes! Want to book for you? Send us your passport. It's like, yeah! It takes 10 minutes for me to say, I'm giving you the passport. I was not praying. In my room, it was like my passport. I was shivering like this. Then I take a photo, send that, say, 2 minutes. Ticket to the return and coming back. I was like, oh God. Okay. So I'm going to South Africa. Okay, that's good. Takara. Banda suda kufunza. Saka imari. Saka South Africa. Why are we going to do it? My ducks mazoti mari. The money was a lot of money. It's a lot of money. And I'm going to stay in a hotel. Yes, and I have my security watch was on the tour. So after that I did.
after that receiver receive ari maskati, so I was kamwe kangu chiti ndodza mama ndodza daddy is my prophets and did that I already told the Sunday church Maxine boom pastors group maneru prophet wangu ambonyora kuti nguva yatiri nguva yakaoma tinogona kushakirwa nehama dzedu asi Mwari dai vatichengeta ndidi vananodaira kuti amen ichokwadi Mwari ngavatichengete vakaenda pa message ane zuro yeye maneru ya Maxine I was in prayer that time Maxine ma 5 ma 6 vavaenda pa same message yangu ine zita rangu zvikanzi I saw you in a vision. I don't know where I put my phone. I wanted to read what he write. I saw you in a vision. God was raising you spiritually and physically. There is something that is God is doing in your life. Yeah, I was like, yeah. So you know what is Zakanya kundirwadza ipapo kanisa kuti ndakona vanhu receive wa mine. That was my word. Ndikanonoka kupinda mgroup. Kunoona kuti pa message kumbo pop up andechi. Oh, that was the word for me. So what I want to say, yeah, he's our prophet. But I don't understand him. Honestly speaking, when he say a word, he mean what he says. Don't look at him. Don't look at him. Look at his height. Even age, even kuti no. Look at the Christ. Focus your eyes there. You will never go wrong in the spiritual things. No. Prophet chane zuro chetiketire. Chaka prophet kama kusemsanda waudzi. Ndakamwenda mgroup. I was in tongues again. I went group. That you know what prophet, amuzi kutaura nyaya isiri kuitika. Imimi amnombobvera ndakudza nyaya yangu. I want to show you. I sent everything. I'm so excited. I'm going to South Africa to train my Chinese. You hear what I said? I used to train them. In the 2 years ago, that's when I I think camera person. I'll tell them. Yeah, so that's my testimony for today again. I'm excited. I'm so happy. I'm leaving tomorrow. I'm so happy. I'm so excited. I want you to know that Jesus can do it. And try me and see if I cannot do it. That's what he says. And I don't believe he's a man. Prophet is a human being like us. I don't know the way you see him. But thank you so much for that. There you heard it. In case you are just joining us now, you've not missed anything. What you simply need to do is to rewind and start from the very same minute so that you can also hear Tendai's testimony. You may be watching from all over the world, wherever you are, and you have been told that you are on a deathbed. But as Tendai has said, there is life if you believe. We will not say more. As I said, just a rewind. At Sly Media, we say building bridges. Oh,